chirongwa ichitaka chitanga 2013 muswa 6 June tikazochirejesa se cooperative pa 2016 muswa 6 June futi tichiwana certificate yedu ye cooperative tichirama kwemakore ose takazowana partner wedu anova UNDP azotibetseredza kuti tifambe chirongwa chino chatave nacho che scheme yedu ine ma members 88 ine madzimai anokwana 48 varume 14 mayuti 26 UNDP chivuya 2 years ago yakatitanga kuti batsira nemasevaya ewapcos anobva kuindia vakauya ro vatatu anowandi azoita development yeskimu ino ine 46 hectares skimu yedu yakarohwa yakakliwa miti zvakakwana fencing yakarohwa 2700 meters sakaitwa iyezvo tema sprinklers have ready akauya ose tine ma hydrants tine ma breathing valves ari within the field system yose have ready to receive magetsi anoiswa ne rio achibva ku main line indonzivona yehove ndiri agricultural extension officer ukuno kuzvinyaningwe kuward 4 ndinobata ku dryland neku irrigation zvose irrigation ino ichitanga yakatanga ine vanhu vakawanda asi vanhu vakazoresista nenyaya yekuti papasina ipundutso yaivepo nenyaya yekuti vanhu vaipota vachishaya mari dzemacontributions macontributions akaita se maintenance operation and maintenance vanhu vazoona GCF yauya ichida kubatsira vanhu vose vakazotanga vava kuda kuuya pataita registration yemafarmers ari muone fanga kubenefita muirrigation vanhu vakatanga kumanya vachida kuuya kuti vazojoina skimu iyi ndinoitarisira kuti tive ne more yield chero poga poga patinenge tarima uye zvetoda kuti irrigation skimu iyi igozova number 1 irrigation skimu province ino yemasvingo ini ndinoitwa Christine Mafika ndiniche lady we GRC isuse varimi vemuzvinyaningwe kubva kose kwatakabva tanga tichingori nematambudziko enzara asi nzara iyi takazongonge tisingazivi kuti chiri kukonzera nzara chii isu hatina kuziva zvekuti climate change yatanga taingova vanhu vaingorima tichingorasika nguva zhinji tinongorima zvotsva tinongorima zvipamwe zvodini tasinganzwisi kuti chii chachiitika saka pakazonge GCF yava muno ndoyakatanga kutidzidzisa maererano nemwaka kuti mwaka wanga wachinja takazvidavira tikagamuchira tikasvika patavereiko zvino kuti munomu mukati menzvimbo yezvinyaningwe mazongoitawo chishamiso chei kuti mava nezvinyaningwe irrigation tanga tisina kana chatiinacho but patavereiko zvino tasimudzirwa kupfuurikidza neGCF nehurumende neUNDP panenge pavanani zvokuti tinogona kufamba tikaenda mberi ini ndinoitwa Skatele Flavian ndiri vice secretary wezvinyaningwe irrigation scheme skimu iyi tiri kushanda pamwe chete neGCF uye tichibatsirwa zvene UNDP inova ndo dhona redu rakatisumudzira tiri kushuvira kuti chirongwa ichi chichasumudzira mhuri dzedu pamwe chete necommunity nenyika tiri kutarisira kuti mhuri dzedu tichadzisumudzira tichagona kuindisa vana kuzvikoro nesuwo uraramo yedu ichange yakashanduka ichachinja nekuda kweskimu iyi.